Alright, mastreets social media ayo nhasi tiri kuita kufambira nyaya dzachona tichimboongorora kuti zvii zviri kuitika. Nhasi ndakamira nemurume ari kupisa, anditi murume anopisa panapa. Rasi zvodidi. Mushe. Right, muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munombonzani chaizvo. Alright, zita rekuberekwa ndonzi Ashley Neshamba. Okay. Then the art, the music. Scafizo tsotsi. The Keruki. Scafizo tsotsi. Tibatere kuti Scafizo anditi. Right, zvemumhanzi izvi. Andi ndokwenyu kuarts uku panyaya dzemumhanzi. Makazvitanga rini uye ndedzipi ngoma dzenyu dzamakamborova mahit songs? Alright. Tingoti music ndaitenga 2008. Okay. Yeah, but zvanga zvagara zvagara zviri mandiri. Okay. Because actually ndakatanga kuita zvekuimba ndiri kumusha. Okay. Then ndazouya kuHarare 2008 ndopa ndakatanga kurekodha. Alright. But kuti ndizenge ndichinouya nehit song yekutanga. Song ainzi ndadzamira, that was played on channel kuma 2013. Okay. Takashanda nana Andy Carter. Okay. Andy Carter was one of the directors and takashanda nabo video 2013. Andy Carter. Andy Carter, yeah. Okay. Achiri kubulawayo. Alright. Vapi futi vamwe mashanda nawo so far? Vakawanda like PK. Okay. PK ndiye one of my mentor. Okay. Akoya anoti KK Kelvin Kumire. Okay. Was one of my mentor panyaya dzemumhanzi idzodzo. There's Fantan. Okay. My mentors na Ghetto Crown. Okay. Koya mablaze streets like kuti maboya manakawanda. Vane nguva yavanombotudza life. Alright. Through kuti they've actually came through a lot. Zvekuti makatona munhu vanhu vakatosiya kana chimbavha. Okay. Saka vanhu kuti some other times vanotombotipa sense zvatinoita. Kuti ayi musafambe rodhi, musaite iyi, musaite iyi. Saka ndo vangu futi vandakashanda navo. Because ndo vaindilingisa kumastudios nechini. Alright. Muri mugeto anditi muri mugeto mamune muchiitira music mamune muchimixa futi nevanhu mugeto munoitika zvakasiyana. And like now nenyaya yevafana vanotora zvinodhaka and stuff, munozvimanaja sei kukwanisa kuzvipatsanura kubva kune influence inenge iri mugeto kuti urambe wakafokasa nemusic yako? Yeah, I think one of the biggest challenges that torinayo mumastreets kana kuti ndakafesa inini. Okay. Because it's hard but zvinokwanisika. Okay. Kuti uzvibvise kumadrugs. Alright. And kuzvibvisa kwaunokwanisa kuti uzvita kumadrugs kuno atingati because haukwanisi kuti uzviseparate neshamwari dzako zvokudaro mabhuru angu mukachinzi achinjwa maiza. Saka one of the things ini chandakakwanisa kuita is to keep yourself busy. Okay. Ndo chimwe chinhu futi kuti unge une little spare time yekuti unoita zvaunoda. Inini like kuti mukuru andakatoita takakura chitengesa mafirisi murengi. Saka goga zaita make sure kuti kana musi wamufa noenda kushow kati musi wamufa noenda kumanaza ndika wakanoodhirwa mafirisi paketi. Apa goga zinesinga ndakatozozvikakulita kuti sagoga zinenge yakatoziva kuti panopira 60 mafirisi murengi kandika dzinenge dzakuma 5. Saka mukana wekuti uchienda kumafia unovhoita 30 exactly unovhoita ushoma. So amunambobvira makapindawo kunzira iyoyo yezve kana kutestawo zvinodhaka izvi zvinobata izvi? Ndakati ndabvira ndinganyepe. I've been through that. Okay. Because nditori testimony futi when it comes to nyaya dzemadrugs. Especially kana wakatokura uri nherera andika. Zvinhu zvekuti pane time kuti hana yako inozongonorova kuti inini ka vamwe vapfanira ndova madrugs because anoziva kuti kana kumba akaenda kudhena kusvika jembe ripo padheni waiza akaba momzi ichangonobhadhara kuti abude maiza. Saka semunhu akakura ari paunezva ndika unongori limited nezvinhu zvakaita
zvinizvozvo zvinoshanda sewo yekukugaidha maize kuti ndakatonobandya hakuna munhu achazonosofta polisi kundibude amai havapo ndara hapo nguva dzacho idzodzo saka ndo zvimwe zvakaita kuti tidzoke kuti wakafunga nguva yenzara iyandika unozongonoreleza kuti but inini nekwandakabva neyandiri kuita iyi hazviko izvi saka ndo zvimwe zvakaita zvakandibatsira nekukeepa yourself busy find something that you're passionate about uchinanganisa ichinhu chupi chocho kusvika yahabit wacreata habit yakanaka zvinobuda. Yes. Aiwa ndofunga muri ngozinzwira mega pano patiri kumboteerera kuti ghetto life zvizvi zvinoitika and machallenges anofesa vari talented vari vechidiki vari kugarawo kughetto pano patiri kukurukura namukoma wangu ndoda kuti mumbovarwera chifreestyle post kataura nyaya yekuti ndimusician ndiartist mukasabata mangoma vanofunga kuti tiri kuitaura zvefeki chimbowakandirai. Alright, song yandikukuimbira iri paalbum ratiri kuburitsa it's Matsotsi Mafia Movement. Ndine dzimai wangu hapo panapa izvezvi. Ari kumba chisino feeling well. Saka ndakwanisa kuti auye kuinterview. Anonzi Tanya Tsotsi. Pane song inonzi Mbodza. Kunzwa vakashora mbodza ndikava zvembera kuna Mwari baba Tsotsi ndaingokumbira zaire gondo kukura ndiri nherera beri kwakatibvotera mbuya vakavacherera vakashora mbodza tikava zvembera kuna Mwari baba iwewe chingokumbira zaire gondo kukura uri nherera beri kwakakubvotera kunzwa hanze tiri vebuwe saka richatipengesa ngechera mawaga plani kundipolisha Josefu madzikoma kanditengesa mhepo dzikwane shamba dzese vachinditsomesa ndezvembanje zvitarenda vachichipisa mbuya vangu muripi zvoda anopembedza randakadeura ziya richavayeredza mvura sina chura nhamo yakandipengudza amai vakandisiya ndine 8 months kupisirwa mumba nechikomba vaenda kudhanzi ndotenda diki zikandisevha ichibva kugwazhi baba vakasungwa 10 years vari kuyadhi saka musati udze sina basa ndiri mubvumbi Tsotsi andimbogasa Mbare ndo defender vegodo musatira pengera munda mangu asekuru muno fly kunzwa chine power ichi aiwa ndofunga muri ngozvinzwira pane song iyi yanga yakutondibata kana kuti yatondibata because ndingada kuziva kuti pamune muchiimba zveunherera mashoko ese amaimba ndeyekuti makato experience here yamakatosangana nayo kana kuti nevamwewo? Basically song it's about inini. Alright. Na Tanya but verse rangu randakaimba ilife yangu yandakararama kana kuti imwe yacho yandikurarama on that verse roro. Alright, so kureva kuti makaberekwa muri mega? Mumzengo yakasendwa muri 1 mai vakashaika rini? 2001 achi grade 1. Muri grade 1 vakaroirwara kana kuti? Chikaitika ndikuti namoms takaseparatwa ndine 8 months. Alright. Kana mambonzi kuti hanzi amai vakandisiya ndine 8 months pisirwa mumba nechikomba vaenda kudhanzi. There was a situation yekuti ndine 8 months mudara asungwa rwa 10 years. Ndakasara namoms vakanondisiya mumba vapinda round ravo remastreets. Saka mene akanoitika kanga vaenda ikoko munhu akadzoka kuri kavharichi padheni akavashaya vapisa vapisa dheni saka akapisa dheni achiti ari kufikisa munhu wanga achitsvaga but ndiri mudheni ndakarara ndakalokirwa ndine 8 months. Saka dikezi yangu yanga iri grade 1 ndo yakatase ndo yakatoti inongoita vana kuti kana tombopfura chonachi kuzana kugasa gara raende kuseri tombopfura chona kamwana saka pakadai so vhesi tosvika imba ichitase ichitobvira ndopakabva anoshedzana anagogo ndopakachivandiriskya saka from that day we were separated namoms. Zvati moms yatombosvika time yekutoti yaizombonouya kuno Mbare kuna 4th but I think those times yange yareforma after some years asi havanazomubvira mukana vanekadhati namoms connection tiri kuti ndaranga angasipo andika hama kuti anagogas nanatetazi vanga vakatono vaisawirana
namhomzi zvekutoti imwe mudziyo mwana dai akatofa anganguri maissues zvekutoti I understand makuru akadaro. I think next time tichaita interview about your life. Tichaita interview about makuriro amakaita kuti muzosvika pakukura, because I think it's a story which we can do. Aiwa, thank you very much nekutipa kamukana kekuti tikurukure. Thank you so much. Kune vanoda kukubatai, varipo mamwe vari kunze uko vada kukubatai, vanogona kukubatai sei, uye social media handles enyu ndeapi? Alright, contact number it's 0778 523 403. Kozoya page it's Scafizo Tsotsi kana kuti Tanya Tsotsi. That's Facebook ne TikTok ne Instagram. Alright. Kozoya makabata even mkoma Saint futi. Ndio wangu vacho wamekwanisa kubata futi. Togona kuconnect. Kozoya even Fantan Ghetto Crown Aiita Zvemadrug streets. Anamdara jiksazo kuti makango vabata kwamene masangana ona muraundi vanokwanisa kupedza patengeti. Aiwa, thank you very much. Aiwa, thank you very much nekuva nesu paprogram inoi patiri kutendera mugedho tichiona kuti zvii zviri kuitika from Ango Saint Scafizo. Much love.